Mangwanani akanaka vatereri, tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechipiri 2 ndira 2024. Makaterera kustudio 7 nepfenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoi zviri muchirongwa chanhasi. Sangano rinomirira vagari veguta reHarare reHarare Residents Association rinoti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muguta ravo. Rimwe sangano rinomirira varayiridzi reZimbabwe Teachers Union kana kuti ZIMTA rinotivo chirongwa chedzidzo chinonzi Continuous Assessment Learning Activities kana kuti CALA hachina kushandiswa zvakanaka nekuti chakauya chine zvinhu zvakawandisa. Nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika neupfumi dziri kuyambira kuti zvinhu munyika zvinogona kuramba zvakaita manyama amire nerongo pakasagadziriswa gakava rezvematongerwo enyika. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Sangano rinomirira vagari veguta reHarare reHarare Residents Association rinoti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muguta ravo, vachiti Mayor Jacob Mafume vane basa guru rakatarisana navo. Mukuru weHarare Residents Trust vaPrecious Shumba vanoti nyaya yechirwere chekorera ichanetsa kugadzirisa, vachiti kusatakurwa kwemarara ndiyo rimwe dambudziko richanetsa sezvo pane zvizhinji zvinofanira kugadziriswa kuti mamwe mabasa ose akwanise kugadziriswawo. Tabata vaPrecious Shumba kuti tunzve zvizhinji. Nyaya yekorera ichatinetsei kugadzirisa ngekuti pombi dzemvura, pombi dzemasuweji zviri kudhushuka, ukuwo migodhi iri kuendwa nemvura inenge ine tsvina iyoyo, zvekuti vanhu vanozomwa mvura inenge ichiramba ichiwapa zvirwere. Marara zvakare hasi kutakurwa. Takatenderera munzvimbo yebudiriro, munzvimbo yeGlenview mukuwadzana. Makona mazhinji emigwagwa pamashopsi mazhinji taiona kune mirwi yemarara asiri kutakurwa, tingati illegal dump sites iwayo. Zviri kuratidza kuti panenge pari kuda kugadziriswa nyaya dzeservice delivery. Nyaya yekutakurwa kwemarara inofanirwa kuenda pamusoro. Nyaya yekugadziriswa nyaya dzesewage kuitira chirwere chekorera. Ko masuwa nemapombi anotakura mvura netsvina? Drainage system kuri kungoti kukangonaya muguta muri kuzara mvura zvekuti motokari dzinotambura nekufamba, vachikairi vari kusvika mukati mekuita maaccidents uye vachinonoka kufamba kuenda kwavanenge vachienda. Uku kunenge kusina magetsi, marobots anenge asiri kushanda. Saka matambudziko ari kutarisanwa nawo nevagari akati wandei. Vashumba, Meya Mafume vanoti vanoda kugadzirisa nyaya idzi pamwe nenyaya dzemaland barons. Hamugudzikane nezvavari kuronga kugadzirisa here? Takanga tine musangano apo meya vakanga vachitaura muono wavo mugore ra2024 patown house. Vakanga vachitaura mazwi anogutsa anoratidza kuti wane chinangwa chekuda kugadzirisa matambudziko ewagari. Chinhu chikuru chatiri kunyanya kuda kuti watarisise ngechekuti guta rinofanirwa kuita billing system yakanaka kuitira kuti guta riwanewo mari. Pari zvino hawagone kuziva kuti mari iri kumbopinda neiri kushanda zviri kumbofamba sei ngekuti hawana billing system yakanaka inonyatsobuditsa pachena chimiro chemari. Kutakurwa kwemarara kunofanirwa kuwandudzwa, asi vanotoda midziyo yekushandisa. Hawana motokari, hawana zvimatipazi, hawana matrakita, hawana zvinhu zvekugadzirisa kuti zvinhu zvifambe. Saka tine dambudziko riri kuda kugadzirwa. Vashumba, sesangano reHarare Residents Trust,
munofungei nemamiriro akaita zvino muguta renyu pari zvino? Isu seHarare Residence Trust, zvinhu zvevagari hazvisi kufamba zvakanaka. Vagari vane matambudziko akati kuti ari kuda kuti agadziriswe, asi pari kudikwa kuti meya vanyanye kutarisa nyaya dzevagari, wambosiyane nehondo dzekubato kwavo kana kuti zvematongerwo enyika. Wabatane semacouncillors, washandire vagari, warege kuita zvinhu vachitarisa zvebato, asi watarise kuti vagari vanga vane ugaro hwakanaka nenzira ipi. Isu sevagari tiri kukurudzirana kuti ngatitsigiranei nemacouncillors edu kana achida kushandira vagari, asi ngatirege kusiya zvinhu zvichiramba zvichiparara sezvatiri kuona zvichiitika muguta reHarare. Paunofamba pose uri kuona migwagwa iri kuchereka nemvura iri kunyaya kunaya, marara haasi kutakurwa, masuweji haasi kugadziriswa, vanhu vari kurwara. Saka tine dambudziko uku, ukada kuenda mudzimba zhinji, nzvimbo zhinji hadzina mvura iri kubva kukanzuru. Zvoreva kuti pamusoro pematambudziko ose, vagari vari kushayiwa zvakare kunyangwe nemvura yekushandisa mukati medzimba dzavo. Saka kanzuru yedu nehurumende vane basa guru rekuti vabatsirane kugadzirisa kuti upenyu hwevanhu huende mugwara rakanaka rinogamuchirika. Avo vanga vari mukuru weHarare Residence Trust vaPrecious Shumba vari parunhare kuHarare neStudio 7. Tina kukwanisa kubata meya veguta reHarare vaJacob Mafume sezvo nhare mbozha yavo yange isingadavirwi. Rimwe sangano rinomirira varairidzi reZimbabwe Teachers Union kana ZIMTA rinotivo chirongwa chedzidzo chinonzi Continuous Assessment Learning Activities kana kuti CALA hachina kushandiswa zvakanaka nekuti chakauya chide zvinhu zvakawandisa. Munyori mukuru weZimta vaGoodwill Taderera vanoti vanobvumirana nemashoko akataurwa nerimwe sangano rinomirira varairidzi reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe ekuti chirongwa chekala hachina kurongwa zvakanaka. Vataderera vanoti kunyangwe hazvo chirongwa ichi chaikwanisa kubetsera, chine zvinhu zvakawandisa zvimwe zvacho zvisingakwanisi kubetsera vadzidzi. Izvozvo tiri kuzvionawo nekuzviverenga tanonoka, asi kuti zvakanaka here kana kuti zvakashata, I think nyaya iripo ndeyekuti pazvakange zvauya zvakauya zvakanyanyowandisisa, zvakauya riri dutu mututu riine makala ataiti isu anosvika kuma around 30, almost 30. Saka nekuwandisisa kwazvo zvazvisingagoneke tanga taita manyawi, asi makala pachezvawo haana kutomboshata nekuti ndo panobuda macompetencies evana. Saka vataderera, chaionekwa nevarairidzi chainetsa chii panyaya iyi? Nyaya yanga iripo yanga iri yekungoti zvidzorwe zvisare zvave zvishomaneni, nekuti gakava ranga riri pekuti kana kuyunivhesiti kana kuti kumakoreji vanhu vaiita maresearch projects imwe chete. Ko zvino kumwana ari grade 6, mwana ari grade 7 onzi aite zvinofanira kusvika makumi matatu, zvange zvakanyanya kuremera kumusoro setsvimbo. Asi kunakira kwazvo ndekwekuti zvange zvichipa vana hunyanzvi kana huya hwatingati humhare hwekugona kuita basa achinge apedza chikamu chiri chipi choga choga. Ngatiti mwana anga apedza grade 7, ove mwana anenge achinge akagona kuita makala ake ane chokuita kana kuti nezvoruvako kana kuti zvokurima kana kurima zvingava zvirimwa zvatingati michero kana kuti mumunda chaimo kana kuti zvingava zvokuveza kana kuti zvingava zvokuweredha kana kuti zvingava zvokuchengetedza zvipfuyo sekuti nguruve kana kuti huku, izvozvo hapana angati zvakashata nokuti zvinoita kuti mwana achizobuda pagwaro natingati kosi anenge ava kuzvikwanisa uzozomubatsira mukurarama kwake. Tikatarisa zvakare chero achinzi apedza form 4
kana kuti apedza form 6 achinge anga achiita makala namazvo mwana anobuda ave nehunyanzvi uteshi wakakwenenzverwa izvo zvinozoita kuti agone kunorarama munyika nekuti hazvina kusina kunotsvagwa mabasa basa akanga atoridzidzira riri iroro rokuveza rokuumba rokuvaka rokuchengetedza zvipfuyo kana kurima zvese izvozvo zvaizomubatsira mwana achinge apedza dzidzo dzake avo vange vari munyori mukuru wezimta vagoodwill taderera vari parunhare kuHarare nestudio 7 gurukota rezvedzidzo vatorerai mwoyo vakazivisa kuti hurumende iri kufunga zvokumisa kushandiswa kwechirongwa chekala muzvikoro imwe nyanzvi mune zveupfumi inoti pane zvinhu zvisina kubatwa zvakanaka mukuedza kwehurumende kupindudza mamiriro ezveupfumi gore rakapera vanodzidzisa paDefra University muzvinafundo Elliot Masocha vanoti hurumende inosungirwa kuzivisa vanhu pamusoro pezvirongwa zvayo nemitemo inenge yadzikwa kuti vanhu vanzwisise zviri kuitwa nehurumende munyaya dzezveupfumi muzvinafundo Masocha vanoti zvimwe zvirongwa hazvina kubudirira nekuti veruzhinji vakange vasingazivi kana kusanzwisisa zvaiitwa nehurumende vachiti pakaita seapa hurumende inofanirwa kushandisa rurimi runonyanya kunzwisisiwa nevanhu uye inofanirwa kutevera kuona kuti mitemo yayo iri kutevedzerwa here izvo vanoti zvakanga zvisingaitwi mugore rapfuura panyaya dzoupfumi muZimbabwe titarisa isu kubazi rezvemari totarisa zvekare kubhangi guru romuZimbabwe Reserve Bank kwakaitwa zvirongwa zvokuvandudza upfumi zvakati wandei asi zvirongwa izvi kuzvitarisisa mazviri tinoona kuti isu zvanga zvisina nzwisiso iyo munhuwo zvake ndinotarisira ini kuti vamutuli patinopinda mugore ratakatarisa ra2024 ngavazive kuti simba rehurumende ringava simba rezvirongwa zvavanoita zvose izvozvezvo riri muvanhu nokuti kuti tiite zveupfumi hwenyika mitemo yeupfumi hwenyika nenzira yayaingoitwa navapambepfumi kareko nechirungu namashoko anonzwisisiwa naivo vanenge vachizviita chete tozotora mitemo yemari noupfumi hwenyika toenda naye kuvanhu vanosanganisira vamabhizimusi vanenge vasingazviwisisi ndiko saka iko zvirongwa zvakaiswa navamutuli zvaiswazve zvaizondonzi zvofanira kutevedzerwa navanhu kana namabhizimusi hapana waitevedzera nokuti hapana waizviwisisa pane zvamunoyambira hurumende nebazi rinoona nezvemari here maererano nemashandiro avo munyaya dzezveupfumi vamutuli nevokureserve bank ngavazive ivo kuti kana vasina simba rokuzondoona kuti mitemo yavo iyi inoitwa here vanenge vachitambisa nguva nokuti unoita mutemo mutemo wacho hauna unozoenda unondovona kuti vamabhizimusi vacho vari kuzviita here tingatora isu mutemo umwe wakamboitwa nehurumende wezvemari wokutiwo exchange rate dzezimbabwe dhora neus dhora dzinofanira kunge zvishandiswa nevamabhizimusi dzinofanira kunge dzakati dzakati hapana waizvitevedzera izvozvo nokuti hapana vounoenda kunosungira vamabhizimusi kuita izvozvo saka ndinoona sokuti mamisteki iwayo anenge achiitwa navamutuli wokuti vanenge vachizvitutumadza kuti uyu ndiyo mutemo unofanira kunge uchinoitwa zvakati asi hapana unoenda kunoona mutemo iwoyo zvekare mutemo wacho unenge usinganzwisisiki Professor Masocha chii chinofanirwa kuitwa kuti upfumi hweZimbabwe huvandudzwe kuti tivandudze upfumi hwenyika yeZimbabwe tinofanira kunge isu tichiisa mitemo iyi nokuitsanangura nokudzidzisa vanhu nemitauro yavo nokuti ngatizive isu kuti nyangwe tiri hurumende
simbare hurumende riri muvanhu vanhu vakasahwisisa zvirongwa zvehurumende vangazombondozviita sei zvirongwa izvozvo zvekare kana pasina bazi rinozoenda raakundoona kuti vamabhizimusi zvavanzi vanofanira kuita vazviita here hazvisi kuzoshanda zvekare ndezvipi zvimwe zvinodzosera shure upfumi hwenyika Profesa Masocha chimwe zvekare chinodzosera upfumi hwenyika yeZimbabwe shure iyaya dzohuori kuti nyangwe hurumende ikazviziva kuti mabhizimisi akati akati haasi kuita zvinofanira kunge zvanzi zviitwe hapana unoenda kuzondoti ita zvakati zvakati nokuti pamwe mabhizimisi iwayo anenge ari avo vari muhurumende kana kuti anenge ari hama dzavo kana kuti pane umwe unenge apiwa chioko muhomwe kuti aigaisiyanira mabhizimisi iwayo tinoona zvekare isu kuti imwe misteki inogona kunge yakaita vamutuli nehurumende ndiyo yokufungidzira kuti tikaisa zvirongwa izvi zvinobva zvavandudza upfumi ipo pasina magetsi nyika isina magetsi hazvimbofi zvakaitika izvozvo tinogona kuita taita mitemo yakawanda nyangwe tikaita simba rakati rakati magetsi paanodzima ndokutouraya kwaanenge achiita ikoko upfumi hwenyika saka vamutuli ngavazame kuona kuti vaisa mari kunyaya dzokutenga magetsi vaisa mari kunyaya dzokurima magetsi zvinozoita izvo kuti zvirongwa zvavo kana zvoenda kumabhizimusi uko navanhuwo zvavo vanenge vachibatabata zvibatobata zvavo zvinoda magetsi hapana chinenge chichizovhiringa saka imisteki iyoyi hurumende yokuti iyo hati tingaita zvedu zvirongwa zvipi nezvipi tikasazvidzidzisa vanhu tikasashaya simba rokuenda kunozviti zviitwe tikashayisa zvemagetsi nezvimwe zvinodiwa kuti upfumi hwenyika hunge huchipambira tisu tinenge chitouraya upfumi hwo saka ngatizive nokudzidza zvinodiwa nomunhuwo zvake nokuti munhuwo zvake ndiye unozondoita mari yokunotenga mumabhizimusi imomo saka ngaanzwisise zvirongwa izvozvi izvi adzidziswe akwanisewo kudzidzisa vamwe akwanisewo kuzvitambira tobatana maoko munhu wese nehurumende tichiumba upfumi hwedu avo vanga vari nyanzvi mune zveupfumi vachidzidzisa paDeFry University muOhio muzvinafundo Elliot Masocha vari parunhare neStudio 7 zvichakadaro imwe nyanzvi munyaya dzezvematongero enyika neupfumi dziri kuyambira kuti zvinhu munyika zvinogona kuramba zvakaita manyama amire nerongo pakasagadziriswa gakava rezvematongero enyika mutauriri webato guru rinopikisa reCitizens Coalition for Change vaPromise Mukwananzi vaudza Studio 7 kuti munyika maberekera ingwe mukuru mubazi rezvekubudiswa kwemashoko mubato reZANUPF vaFarai Marapira vakaudzavo Studio 7 nezuro kuti ivo nebato ravo reZANUPF rakagadzirira kutarisa mberi kwete kudzokera kumashure Evans Zininga weStudio 7 abata nyanzvi yezvematongero enyika varivo mutungamiri webato rinopikisa reDemocratic Party Dr. Uraya Izembe Vazininga, tichitarisa kuita kwamwari gore ra2023 raguma zvakanaka nemhosva yekuti mvura iri kunaya vambonderi vakanga vatiudza kuti pamwe chanaya kuna kurume zviya asi iye zvino tinoona kuti iri kunaya mvura zvinoreva kuti mwari arangarira zvisikwa zvake zvosanganisa vanhu mhuka nezvakawanda wanda saka mvura iri kunaya tinozvitenda asi takatarisana mabasa avanhu gore ra2023 raguma zvisina kunaka nendava yekuti tinoona chose kuti matambudziko ari kuramba achibata rudzi rweZimbabwe akawandisa kurarama kushayikwa kwamabasa kushayikwa kwezvikoro kwezvipatara kushayikwa kwedzimba kushayikwa kwemigwagwa kushayikwa kwemari dzakaringana dzinotenga nokushayikwa kworugare kuti pane vamwe izvozvi tichigoreketa kudai vakaiswa mutorongo vasina mhaka vachingogadzikwa mutorongo imomo ngatitarisewo nyaya yesarudzo inotaurwa taurwa nevakawanda tinoona zvekuti iro gore rino iri raguma zvisina kunaka nendava yekuti mugore muna nyamavhuvhu tinoona pakaita bope pakaita gakava rokutongwa kwenyika tinorangarira musi wa23 nyamavhuvhu zvichienda ku24 nyamavhuvhu
pakaitwa zvisionekwe zvesarudzo yakashinyangwa nehurumende yeZANU-PF iyo ikakanganisa vanhu kudzika utungamiri hwavo hunobva musarudzo dzejekerere zvaita kuti vose vakauya kuongorora sarudzo dzedu vati izvi hazvina kufamba zvakanaka. Saka naizvozvo tinoona gakava iro tiinaro. Tinonzwawo kuti kwakaitwa munamato wekupera kwegore, munoonawo sei zvaiturwa neutungamiriri? Takatarisana iko zvino nomunyengetero waitwa nevatungamiri vemakereke uyo waitirwa kuBulawayo, vaanoti munamato wechinomwe wokuguma kwegore, wanga uchitungamirirwa navaAndrew Taunashe. Ndaterera ndikawa zvaazvitaurwa nomutungamiri wehurumende nebato reZANU-PF. Ndinokatyamadzwa nezvinhu zvaataura. Iwo vekereke dai vachitaura zviro kwazvo kuvatungamiri venyika, kwete kureva nhema dzavanoramba vachireva ivo vemakereka. Zvinokuchenda mberi senyika zvochiitwa sei kuti zvinhu zvigadzikane? Nyika iyi inofanirwa kuti tese sedare tichibatana kuronga kuti tofamba sei, sezvo pasina mutungamiri wenyika nehurumende yakabva kuvanhu musarudzo dzijekerere dzemuna Nyamavhuvhu. Chimbi chimbi inofanira kuitwa muzuro kwazvo. Tese senyika tibatane tironge gwara rokuunza utongi hwavanhu hunenge huchibva kuvanhu musarudzo dzavanhu nemutemo wavanhu uripo unotova mutsika imomo, nokuti sarudzo dzinofanira kuti dzifambe munhu wese awane kuita sarudzo yake isina mumwe angaziva kuzvekwa vanenge vaine mapoka vachikwikwidzana nevanhu vari kuzvekwenyika vanoshavha. Vanofanira kuti vave nekodzero yokushara hurumende yavo kujekerere pachena. Ndizvo kuti tigodzosidzana senyika uye tichikudzana senyika. Avo vange vari nyanzvi yezvematongero enyika vachitungamira bato rinopikisa reDemocratic Party, Dr. Uriah Zembe, vange vari parunhare kuHarare naEvans Zininga weStudio 7. Yave nguva yenyu vateereri yokuzvitaurira mega zvamunofunga. Farai marapira zvouhere zvaunotaura ndo zvauri kutoita iwe. Kubva gore ripi vamugabe vachiri pachigaro? Nyaya yemaland barons ichingoenderera mberi. Nanhasi macho mamunoti musecond republic maland barons achiri kungoenderera mberi, hakuna unosungwa. Asi kukanzwika kunzi kuno munhu weCCC ataura nezvokuti kuratidzira, munoswera mapa puresha kumapurisa kuti ngavamutsvage chero nomumwena vamusunge. Komaland barons sei musingakwanisi kuzviita, sezvo kamuchiti ndimo munotonga? Munoti hanzi tisu matare, tisu mapurisa, tisu masoja. Ko sei musingakwanisi kumisa nyaya yamaland barons? Ndimo muri kutoita zvouhere vanhu veZANU-PF. Musaswera muchitiona sokunge tiri zvana zvidiki. Kusava muhurumende hazvirei kuti hatifungi, hazvirei kuti iwe kuva muhurumende ndiwo wakufunga kudarika munhu wese. Kuna vanhu vanotofunga kudarika zvaungaita by far. Saka usaswera uchitiudza zvezviroto zvako izvi. Maland barons vanhu vari kushanda neZANU-PF vanenge vachitoudza vanhu kuti ivhu iri ndo ramakagwira, ende vanhu vamunotoziva, asi hapana chinoitwa pamusoro pavo. PaStudio 7 mamukasei tichitepinyo yegore dzvairi? Yatotenda Mwari, Mwari vanenge vashaudai tirimo mugore idzva kudai. Totenda maningi. Happy New Year, happy happy. Mwari vatinzira nyasha, hakusi kuda kuenda senyasha dzavo tenzi vaita kuda kwavo. Zviti happy new year patonhurai apo Changazi Bangwe. Chiti happy happy. Mwakadini paStudio 7? Mwakadini paStudio 7 apo pana mukoma Jonga? Mukoma Jonga ndo wandotanga naizvo wesi rake ndori dando refarira risingaiti. Mwana wamwari, ndovimba kuti munhu ane mweya wakanaka. Sanambomuona bhandi ndotozviona kuti munhu une mweya wakanaka. Vana mukoma Jonga, vana mukoma Blessing Zulu, vana naye mukoma Tanonoka Wande, mukoma Evans Zininga. Evans Zininga nana watu watu. Ende chikumbiro changu apo chekuti
nokumbira ona mushitsiro message yangu ndesh ukandikadu ngavati gadziro zvorukondora pare zvino avanyarewo here vadaniwo here vakaona zvinoitwa muno joni kunongo kana zvinoitwa kujoni kunongo avadaniwo here vedu we ndiri pasocial nguva ndoita mawito pastor 27 apo makadi hama dzinodiwa vashamarare mese nevateereri tichitenda kuti tese tichapinzwa mugoredzwa zvakanaka ra2024 ndichitaurawo kuno murume uyo anonzi Ngomoyo anga achitaura nenyaya yemafuladhi norubatsiro rwaari kupuhwa nehama dziri dzimwe dziri kubatsira vanhu vakawirwa nedambudziko uyezve nekanzu ezvekutaura kudai izvi zvavanotaura kuti vanhu vari kupuhwa mazai vanhu vari kupuhwa chino zvinhu here zvinoshamisa kana kuti zvinhu zvinonakidza kana munhu ari mutende pachinambo chekuti munhu azviitire ari mumba make izvozvi nyama idzodzidzi dzavakapiwa mombe dzakaurawa nekanzure nemazaiwo aya zvatozara mudzimba dzezanu pf vanhu ivavavo vanorarama uraramiro umwe usina kunaka izvezvizvi kana ukatoita mafuladhi saizvozvi ndo paanorarama napo rubatsiro rwese rwuri kutorwa zvichiinda ukoko kuzanu pf Makadii vashamarari vedu vestudio 7 nevateereri vedu vakanaka pano pastudio 7 patakasununguka kutaura zvatinoda maonero edu zvekuti haiwa vamunangagwa vachembera nedzimwe harawa dzavari kutonga nadzo ngavachiendawo vanozorora ivo hatichisinei navo ati pavakashanda vakagona tinotenda ngavachizorora nokuti havari kudzosera nyika kumasure vari kupusha vachidzokera mumashure todawo mukomana vechidiki ndatenda zvangu nemaviri iwawandakanda makorokoto vashamarari westudio 7 aiwa tinonza kufara isingaiti tinonza kufara ndinetwo mike ndiri kusouth africa pandebeni tinonza kufara aiwa nepenyuro yenyu iyi nepenyuro inodakadza inonwisa mvura ndinonza kuifarira zvisingati ndoiteerera manheru nokuseni zvese ndogara ndichiteerera washamarari westudio 7 aiwa ndinokufarirai mese zvenyu ndinokufarirai zvisingaite rambai makadaro muchitipa nhau dzine dzechokwadi dzamunongotipa idzodzi tinotenda idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 isu hatina kwatakarekera tumirai mazwi enyu pawhatsapp number dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zvekuitika sezvo nguva yedu yapera tombotarisa zvange zviri munhau dzanhasi sangano rinomirira vagari veguta reharare residents association rinoti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muguta ravo rimwe zvesangano rinomirira varayiridzi rezimbabwe teachers union kana kuti zimta rinoti chirongwa chedzidzo chinonzi continuous assessment learning activities kana kuti kala hachina kushandiswa zvakanaka nekuti chakauya chine zvinhu zvakawandisisa nyanzvi munyaya dzezvematongero enyika nezveupfumi dziri kuyambira kuti zvinhu munyika zvinogona kuramba zvakaita manyama amire nengoro pasakagadziriswa gakava rezvematongero enyika ndiri muwashington dc ndini tanonoka wande ndichikusiyai muri mumaoko makris gande nenhau dzeisindebele.